Saka baba pamaona zvinhu zvimafunge imimi naamai mufire mukunge taita mhiko pamusha wenyu uno kuBorrowdele. Isakangoimba nemi kuti zvimakati udzo kuti zvinoitika. Kusi kuti pozvinhu zvachizvo tatongofara nekusuwo ndokuona zvinhu zvakadai so. Kuti munhu anenge achishandiswa zvakadai kushandiswa here kuti iye ndiye anenge achiita kuti anenge achiita izvozvo. Ndiye aiisa pamiri pemudzimai wenyu iyeye. Ko takamutadzirei, nei iwe takamutadzirei iwe. Takamutadzirei hei. Takamutadzirei chi? He? How does she? Bora tezvisine hama tingataura mazwi akawanda musha watakagadzira kuno kuBorrowdele kuti mai na baba vaiti vakabata pamiri pamiri paisudzunuka uye zvakatoti kune vamwe vane madaspom asingamire zvakanaka kwete vamwe vada kulokerwa madzimai vavo vada kulokerwa varume vavo vada gadzira mamines timamines abudewo mari zvinhu zvifambe zvakanaka ndinoona kuzvigadzira sababa mutongi saka takutonga mhepo iyi kuti sudiruke mukomana tochiona kuti togadzira sei nhau dzake namazwi ake zvoita zvakanaka saka ndikuti chero kwauri tinokubatsira online pangava pai chese chanetsa matambudziko ese tinokubatsira zvinhu zvako zvigone kufamba ndatenda zvangu.